nditsetse social media maninoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndine kavidhio kandiroda kuti mundibatsire maZimbabweans. Ndinokumbirawo anditi ndinokumbirawo. Pane mukomana ndiroda kuti muone ari kuridza gitaa. Mukomana uyu pane vari kumutsvaga. Kumutsvaga kwavari kuita vada kuti vamubatsire. Vakaona talent mukati make, so vada kuti vamubatsire nezvavari kuda kumubatsira nawo. So ndinokumbirisawo kune vanoziva mukomana uyu vatibate panhamba dziri first pinned comment ndo pane phone number dzeSNTV unotibate ipapo. Kana kunyora kumacomments kana uchimuziva nditi patinogona kumuwana. Nekuda kwekuti aiwa mwari wake wamunzwa mukomana uyu, pane vanhu vari kumhiri vada kubatsirana naye. So nsanda kuradza kavidhio kachona. Kana uri munyawanhu usati wasubscribe paSNTV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Mchitwa kuti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Seinda. Aiwa pana pachannel yenyu number 1 channel muZimbabwe akuna imwe anditi. Kavidhio kacho ndoko kanotevera. From Uncle Sein, the only Zimbabwean Uncle Paris nochiti much love. Saka wakugona baba. Mira. Ya chimbochinja rhythm timbomboridza iyi. Timbonzwa iyi. Boridza kudata za. Asimbirira mvana. Ndoba zvinotangira ipo. Manotsi unawo zvo. Unoroa. Ndakanzwa kuti kwanzi une akweyo maridhimu anoroa iyo. Asiri vamwe tadumbondiroera iyayo. Ndo dzako idzi? Pakaipa. Kasimbirira mvana.